Big up Black Fox, me. Blessed I tell them somebody disease a certain shape this style on Vano munodarireko siya mwana chive chiseko chenyika munodarireko kusiya mwana mudhorobha chidzingaira munenge mapindwa neiko hanzi zvandiremera ndichakwanisa kumuchengeta wakamupiwirweiko asi zviri nane kurasa pane kucheka-cheka vane rudo vachachengeta vana voita senherera baba vapenyu pasina anochengeta vana vaya vamakasiya kusango daima vayeuka vana kuita senherera baba vapenyu pasina anochengeta vana vaya vamakasiya kusango daima vayeuka Some is the children, they are blessing from God. We better treat them like God. Me them a want them, but them no have them to save them. They treat them like garbage wife. We are stressing the child. He said you just a blessing, you get them from most God. The gift of life. Vana voita senherera baba vapenyu pasina anochengeta vana vaya vamakasiya kusango daima vayeuka vana kuita senherera baba vapenyu pasina anochengeta vana vaya vamakasiya kusango daima vayeuka Children lives matters. Take care of those young ones. For them are future leaders, future teachers, future mothers, doctors of the nation. Me respect all of the children homes, Africa, Asia, all over the world. Chinyarato, Kasipiti, Queen Elizabeth, God bless children homes. vana voita senherera baba vapenyu pasina anochengeta vana vaya vamakasiya kusango daima vayeuka vana kuita senherera baba vapenyu pasina anochengeta vana vaya vamakasiya kusango daima vayeuka vanhu munodarireko amunodarireko manga mapindwa neiko kuwakamupiwirweiko